When you see a Ben 10, that is what is called corruption. Ka Ben 10 kane 6 pack. Kane kachiti ndiri fitness coach. Pane mukadzi akaburitsa kavidhio achiti varume vese ndinokuyambirai ndandiri mugym. Musasiye vakadzi venyu vachienda kugym vachinotrainwa netuma fitness coach. Zvandaona zvakaoma. Ndobva anyora kuti kana uine mukadzi wako anoenda kufitness gym muarea munomu nditumire message muinbox ndikutsanangurire zviri kuitwa nemukadzi wako. Vanhu vakati mukadzi uyu apindwa naSatani. Anenge achidzidziswa kuti ave fit. Iti kunari paside pako wazvinzwa here? Fitness coach. Fitness coach kuita sei? Chabayiwa nebanga nazvo izvi. Siyana nazvo, tsvaga basa chairo chairo. Kana urimo muno muchiita zvefitness coach, uri mukomana, ita fitness coach kuvarume. Usaitise vakadzi vevanhu.